Job Sikhala ari kuratidza kurwadziwa zvakanyanya nenyaya iri kuitika panapa yakabuda paNewsday bepa iro rakataura nyaya pachinzi ZanuPF plots protests against ED 2030 spoilers. So Job Sikhala ari kuratidza kubatikana zvakanyanya nenyaya iyo paaiona, because ari kutaura kuti if anyone who is not ZanuPF is head plotting protests, zvinonzi manyai munomuponda kana kumusunga, but they allow themselves to do such silly protests to that do not benefit any Zimbabwean, the nonsense of our time. Ndo mashoko ari kubva kuna Job Sikhala ari kuratidza kubatikana zvakanyanya nezvinhu izvozvo zvakaitika zvekunzi vari kuda kutaura kuti vari kuda kumisa vada kuita protest yekumisa vanhu vari kuda kukanganisa 2030 movement. Muri kuona nyaya yacho iri panapa? Saa ndopanda Job Sikhala, no, dai angarumwe munhu kana umwe ari kusaka vanhu varozobudawo vari kunosapotana na Job Sikhala vari kuti kocha kunoda kwamai kwemwana kunodzima moto. The soft stance against these guys won't change anything. Tell Chamisa that if he doesn't want, he must relinquish power and endorse someone so that we can move forward. We need an existent and resistant here. Kwete kuti dongine mombe mobilize guys yei as well. Varegererei mukoma Joba vana chanoziva Jesu akadaro kuna vamwana. It seems like vanhu vari kunyanya kuvhuroma vhesi. Handiti it do almost 1928 and we have people who still believe in 90-year-old being ZanuPF is a case midway. Pakaipa. By the way, you part of the opposition team which called for sanctions. Was that useful or benefited Zimbabweans? At least these days you are showing kuti jeri rinenge rakati visei tumwe tumadzungu dzungu like aisha vanozimbabwe vakateedzera zvizvo vanenge vakuzoita munhu makompetition. But you know, inini nyaya yangu ndangondondoe nayo guys panapa nyaya yekutaura kuti Job Sikhala ari kubuda ari kuratidza kurwadziwa nenyaya yekuti vanhu vakuita se vari kuprotesta, vada kuprotesta against vanhu vada kumisa 2030. Ndonyaya ndangondiwe nayo zvekare ndakakubatirai panapa nhasi. Handisikuzivawo kuti imimi makaita riso nyaya iyi muri kuionawo sei.